Kunamata kuimba. Kucula kuthandaza kucula. Basa ratichanoita tapinda mumatenga umo kuimbirani. Zvino vanonyarara pano muri kutojambwa nekombiyuta. Avangaculeli jambwa yekombiyuta. Eh, recording angel inorekodha bedzi vane moyo iri pano. Recording angel irekodha avane nhliziyo ezilana kuphela. Vauya kuzonamata Mwari mweya nechokwadi vachimutsvaga. Abaze kuzothandaza. Hallelujah. Gloria master order. Jehovah churakora. Mambo waMakedhonia, Pauro wedivine. Saka ngative tese mumweya waMwari. Asiveni ndawonye enhliziyweni kaNkulunkulu. Tinamate Mwari musimba. Sithandaze uNkulunkulu ngeqiniso nangamandla. Tsvaka Mwari sekunge usati wakambomunamata. Dinga uNkulunkulu sengathi akaze wamthandaza. Nokuti kwanzi tsvakai Jehovha achawanikwa. Twadingani uJehova esatholakala. Danai kwaari achiri pedyo. Memezani kuye saseduze. Wakaipa ngaasiye nzira yake. Omubi kashiye indlela yakhe. Nomunhu usakarurama mirangariro yake. Nomuntu ocabanga okungalungile. Ngaadzokere kuna Jehovha. Asondele kuJehova. Iye uchamukanganwira zvikuru. Yena uzomthethelela. Haleluya. Eh, saka vanhu mese imbai. Uye batwai nemweya mese. Garwai nemweya waMwari. Gloria master order. Jehovha churakora. Eh, garwai nawo. Do not resist the Holy Spirit. Afrika yedu. Neshandiswai naye. Haleluya. Nekuti auya kuzomutsvakaka. Zvino ngatimuwane. Eh, nekuti anotsvaka chake hachishayi. Haleluya. Saka pindai musimba guru raMweya Mutsvene. Amen. Gloria master order. Jehovha churakora. Morishe biata pura. Mwari wokudenga musununguri wavanhu. Haleluya. Amen. Jehovha shama.